Shots in the knee. Boss admire. Starting Japanization. Ichi chingoma chinoda ine makazenzi muchicelebrate mune oxygen muchifara kunge mapinda heaven kuheaven kana tapasa maequation. Saka makazenzi muripi uyai pano mufare neni nguva yareba pasina happy kutarafena nganda kusuwa ini. Saka makazenzi muripi uyai pano mufare neni nguva yareba pasina happy kutarafena nganda kusuwa ini. Owe huru tiripa kufara na sister danger na bosi atimaya vakapaka 40 ranger vanotemerura iwe haisi danger tofara neve ukama hapadiwe mastranger doro rakazara mumakula box tiripopa kufara haikona zvemajokes hapadi kunyara kunge nox tiripa kunakiwa chete hapana saka makazenzi muripi uyai pano mufare neni nguva yareba pasina happy kutarafena nganda kusuwa ini. Saka makazenzi muripi uyai pano mufare neni nguva yareba pasina happy kutarafena nganda kusuwa ini. Ichiti kufara kunotoda nehama ungana pamwe chete mova mafaro zvakatsama hazvidi kuita senge madya zvikanganwa hama mafaro hadikone mainifama saka dedze ese makazenzi nyange vaya vari kumaprasenzi kumba kakusere kwakarara maperenzi inango nopenga nemafaro kuita sebenzi saka torai vese yana terenzi toda kufara kutosvika muhonge musisina kana masensi saka bosi adimaya svike pazvimbo nepenzi uyai pano mufare neni nguva yareba pasina happy kutarafena nganda kusuwa ini. Saka makazenzi muripi uyai pano mufare neni nguva yareba pasina happy kutarafena nganda kusuwa ini. Akakangorika family gathering namushuwa kuti paradza sewedhari batanai mese huye tite wearing njena motombo kangano mafaro tite kalari uyai mese imi tite happy 1 2 1 2 tichikavha gepi munhu wese pinda mukati hapana shuma inoruma muno mukati. Saka makazenzi muripi uyai pano mufare neni nguva yareba pasina happy kutarafena nganda kusuwa ini. Saka makazenzi muripi uyai pano mufare neni nguva yareba pasina happy kutarafena nganda kusuwa ini. kumba kakusere kwakarara maperenzi inango nopenga nemafaro kuita sebenzi. Easy.